Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content inokwadzera kunge chikonzerwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Well, masvondo maviri apfuura aya, we've been talking about Madzibaba Ishmael. Tichitaura nenyaya dzakasiyana-siyana, tichitaura kuti kereke yechipostori inonamatwa sei, zvakamira sei, and then vanhu vakatanga kutaurawo maonero akasiyana-siyana, vachitukirira, vamwe vachisapota, mixed feelings handiti. Saka ndikaitawo interview nevamwe vana Madzibaba panapa vakataurawo maonero avo. So zvamanje ndina Madzibaba Laurance ndo vandoda kuti ndikurukure navo, but before we get into that conversation, ndiri kuti kana une business iroro, business rako raunaro rauda kushambadzirwa, aiwaka pachitubu pakasununguka ndepemunhu wese, ende tine marates ari affordable kumunhu wese. Handitika unongondibata tokurukura nyaya yacho. Handitika kana une nyaya yauda kuripota, yauda kumhangara, ndibate futi pasame number, tofambira nyaya yacho. Handitika saka tisati tapinda muhurukuro naMadzibaba Laurance, ngatimboita sei, ngatimbonzwai mashoko anoteera aya. Bulawayo, from the 4th to the 7th of April, unlock the power of prophecy with Madzibaba Laurance to transform your life. Need help with love, financial and health problems? Madzibaba Laurance is here for you. Get back lost love, fix money problems, and remove bad luck. Take control of your future today. Contact Madzibaba Laurance on +263 772 496 784 +263 784 896 804. Madzibaba Laurance, tinosvika chete. Madzibaba Laurance, makadi? Tiripo makadiwo baba. Aiwa, tinofara Madzibaba. Ndimi madai kutora nguva kuti mutitsike mumbotaura nesu, mumbotibatsirawo timbooneswa zvakavanzika. Aiwa, ndizvozvo. Right, ndizvozvo chaizvo. Madzibaba, tisati yanyotaura zvakawanda. Panapa pane nyaya iri kupisa panapa. Hanzi naMadzibaba vamwe avo vekumachechi yenyuwo iyo idzodzidzi dzemweya idzi. Hanzi Mwari makandipa simba rekuroya, saka ndakumborishandisa kuroya. Ndo zvamuri kuita here kumadzikereke yenyuyo? Muri kuroya vanhu kaimi? Kunaka takumbira kuna Kirebi na Joshua ngavachienda kunotsva Jehovha, ngazvichienda kunozadziswa, zvatakumbira Mwari. Tiri kunamata mucherechedzo wenhiko. Mwari makandipa simba rekuroya, saka ndakutomboroya panguva ino nekuti ndimakandituma Jehovha. Saka tiri kutaura kuti uroyi hwandaitawo huchienda kunobatira kune mukadzi akatora murume womunhu. Ndabaya nerudzi rwebakatwa, taisa hoko yataisa iyi, hoko inonzi yemupara mhosva. Isi tinodzosera kuna anenge achiroya, anenge akanganisirwa, tinodzosera. Alright. Tinodzosera. Tinoita mhiko yatinoita kana munhu achinge akanganisirwa, saka tongoti kurwadzisa ari kurwadzisawo. Alright, kurwadzisa ari kurwadziswa. Saka izvi zvinombonyatsofamba sei zvinhu izvi? Chii chinombonyatsoitika? Simba raMwari ndo rinoshanda. Alright. Mwari kana akufemera apinda mauri. Nekuti Mwari akati munhu haatenderwi kutambudzwa nemumwe munhu ari panyika. Saka Mwari anokupa simba, akandipa simba rekuti kana munhu ashungurudza mumwe munhu, anowana murango wake unoenderana naye. Alright. Ndiri kupabata ipapo. Saka tisati tanyanyopinda futi mune zvakawanda.
zvizere tisati tanyatsoziva kuti ndimi ani. Ndine mubvunzo wekupedzisira tatazonyatsoidzika zvedu nenyaya dzedu tinyatsokurukura vanhu vakuzivai mosangana nevanhu. Handitika nyaya yamadzibaba Ishmael ndonyaya iri kunetsa zvamanje manje. Ameno kuti munoiona sei nyaya iyi? Nyaya yamadzibaba Ishmael ine panotiremerei, asi hatisi mumwe chete, hatisiri chete nawo nekuti hatiti vanhu havaende kuchikoro, vanhu havaite mabhethi. Isusu kana tichinamata tinonamata tichitedzera utungamiriri hwedu huripo, ende tinonamata tichitedzera mitemo yenyika. Ndiyo inoita kuti chinamato chedu chiende kumberi. Right. Saka madzibaba Ishmael vane pavo pavakazotora mutemo wenyika kuita wavo. Yes, hello. Mwari vanaro. Hatingati havana simba raMwari. Simba raMwari vanaro, asi vane rimwe simba ravakazotora kumutemo wenyika vakarita ravo. Alright, vakushandisa iyo, vakuzvisa pamusoro pemutemo wenyika. Pemutemo wenyika, ya. Aiwa, ndinotenda mapajekesa ipapo, nekuti problem inozoitika ndikaona kunzi cheche postori, ndakutofunga kuti dzese kereke dzepostori dzakafanana dzakadaro. Ameno munokwanisa kutitsanangurira kuti dzinosiyana papi nepapi here chechi dzepostori? Ya, chechi dzepostori dzinosiyana. Vamwe vanoverenga Bhaibheri, vamwe havaverenge Bhaibheri. Zvafana nayo madzibaba Ishmael anga kuti Kenani vapiwa Kenani. Kenani haifi yakaiwanika pano pasi, inowanika kudenga. Saka ndo masirano atinoita, ende hatizoti vanhu vanoswera vakagara pachechi gore rese, votokemba pachechi pamushandi papo. Isusu tinopinda pachechi kana tiine munamato, pamwe 3 days, pamwe 3 weeks. Ndo masirano ratakaita, kwete kuti vanhu vakutogara ipapo, vana mai vakutochengetwa nana baba vari papo, kana kuti muprofita ndiye akutotengera vanhu hembe dzekupfeka, akutochengeta vanhu. Vanhu havachagara, havachaona maTV, havacharara pamubhedha. Haisi chinamato chakadaro chakasara kwedu hachipo. Alright, zvinosiyana naika. Nekuti baba Johana achiuya akati munhu mutema achagara samisisi. Aitota kuti munhu unenge wane njere yakapinza kuti uzogara samisisi. Ende kunamata haisi nhamo, hakusi kutambudzika. Aiwa, ichocho chokwadi ichocho. Aiwa, ndinotenda. Saka vamwe vanhu vari kuvatora vanhu vapinza munhapwa hwokunamata. Munhu hafanira kunamata ari munhapwa. But chinamato chekuti vanhu vanozosvika pakuti iye yuyu wamasunga, wamuri kutambudza, ndiye Mwari, mvura haichanaya. Hakusi kunenge kwatokurasika here uku madzibaba? Iko kwatokurasika. Nekuti Mwari mumwe chete ari kumusoro kudenga. Asi kana munhu ane umwe umwari hwaanawo, irita kuti rasimba repano panyika risiri simba raMwari. Alright, Kana munhu akutonzi ndiye aMwari, panotyisa. Aiwa, murungozvinzwirawo vari kuona nevari kuteerera. Kana uchangotanga kusvika panapa, dzvanya subscribe button and the notification bell. Ndina Madzibaba Laurance, tiri kukurukura nenyaya dziri kuitika mukereke yechipostori, kuti zviri kumbofamba sei, zviri kunyatso chii chiri kuitika. Chipostori mazuva ano chakuita kunge chichisisina ruchiremerera. Meno kuti zviri kumbonyanyofamba sei, ndonyaya yatiri kuita sei, yatiri kukurukura nayo panapa. Saka ndina Madzibaba Laurance. Madzibaba Laurance, chimbotuudzai imimi background yenyu, kuti makatanga rini, munoshanda sei, ende munowanika kupi? Right, inini ndakabatwa nemweya ndiri grade 7. Ndiri pamhondoro apo pamusha pedu. 1999. Alright. Ndandiri pamhondoro pamusha pedu apa ndo pakatangira baba Johana. Alright. Mabatirwo andakaitwa nemweya vabereki vakamboramba. Tikatombotora nguva yekuti ndakapedza svondo rese ndisingakunde kuenda kuchikoro, ndichitogara mugomo. Hello.
Halo, pfuura henyu mberi. urwere hwanga waitika mumusha. Ndikabva mugomo mwemwe ndikasvika ndichitaura urwere hwangu waitika, vanhu vasiri kuziva munhu arwara ari kuguta. Pakatumirwa vanhu vakaenda kuguta vakanoona munhu achirwara, vakadzoka naye kumusha akaswedwa munamato akapora. Right. Ndo matangira azvakaita iwayo kusvika vanhu vazobhilivha mukati memusha. Saka kubva ipapo pese manga makutongotanga kubata chiprofita, ko pamakazotanga kuti ndakuchiita sangano, ndakuchiita zvangu, kana ndakuchiita ndakazvimirira ndisiri ndayaruka ndakura kuti ndichifamba nenzira iyi, ndirini ipapo? 2002. 2002. Yai, saka magara nebasa kai. 2002 ndo pandakavhura sangano rekutanga kumhondoro. Kuine chiitiko chaitika chevanhu vekufira mumvura tiri pachechi. Ndo pakasplita sangano redu. Alright. But vanhu takuona kuti nzira iyi inenge yatirasikei. Ndizvozvo. But vanhu vari kupona here Madzibaba? Kuona kwenyu vanhu vari kupona here? Vanhu vari kupona chaizvo. Saka vanhu vari kupona chaizvo. Ezvinezvi muri kubatira muri kupi? Paroundabout Warren Park. Paroundabout kuWarren Park D. Ndizvozvo. Mazuva munobata ndeapi neapa? Kana ndiri around muno muHarare Chipiri, China, Friday neSunday. Alright, ndizvozvo. Mati kana muri around Harare, zvinoreva kuti pane dzimwe nguva dzamunombobuda kunze muchitenderera muZimbabwe kana kunze kwenyika here? Ndizvozvo. Alright. Last month yatabva ndakatitenderere zvakanyanya, ndakati Tanzania, South Africa. Aiwa. Saka umwe urongwa huripo hwamakaronga ndiri kunzwa kuti hanzi muchange muri kubulawayo svondo iro rino iri, zvakamira sei apa? Kubulawayo ndo kwatiri kutosimuka kuenda muzuva redu ranhasi. Alright. Zvisira kuti mangwana tichitanga basa tiri mubulawayo. Kune vari kuita dambudziko rekurasikirwa nedzimba. Vari kubirwa. Vasiri kubhadharwa mari dzavo, vakweretwa mari, vari kuita mabhizinesi achisingabudirire. Vari relationships iri kuenda kumberi. Right. Vane mamaini. Ndo nhau dzakatarisana nadzo, kunyanya vane chirwere cheBP, chirwere cheshuga. Isiri kudzika yaye. Shuga inonzi haidzike, inoramba yakakwira. Vane zvirwere zvekusungwa pabonde. Nevarume vari kuwa, vakadzi vari kukura vaya tinoisa tinoloka. Alright. Tinoita go back to sender. Saka nyaya yedu yekupedzisira Madzibaba, ndofunga nguva ndoda kuti ndikuregererei muende munoita basa semunhu ari bhizi zvekudaro. Da kuti ndikuchikusiyai zvenyu muite sei muende handitika. Ndoda kuti ndinyatsonzwisisa. Pane nyaya iri kunetsa Madzibaba. Ine ndikaita dambudziko, pamwe pacho ndechitonawo mari, ndechitodawo kubatsirwa, but makereke mazhinji nevanhu vazhinji vari kubatsira vanotaura ivo kuti 1-on-1 inobhadhariswa. Imimi kwenyu munoita tinobatsira munhu wese. Tinobatsira munhu wese ane mari nasi. Alright. Atisarudzi. Alright. Atisarudzi. Aiwa, muri yeZimbabwe murungozvinzwirawo mega, muchazodei. Saka mune maplatforms ere kana magrupu ekuti vanhu vanokwanisa kuita sei kupinda network yenyu yakuti ichidambuka dambuka. Vanhu vafananisa. Pane munhu angaitira kufona, foni yacho inenge iri busy. Alright Madzibaba. Taurai zvenyu.
hatisarudzi. Hello. Tora madhiko evanhu sezvazviri. Batsira sezvavari. Aiwa, ndiri kupanzwa ipapo. Ndachibvunza ndikati kozoito kune mamwe matambudziko makuru ekuti anenge achida kugadziriswawo zvichido kuti zvive nemuripo. Ipapo tinoona kuti tinokurukura totonzwanana. Matambudziko makuru amuri kutaura aya akafanana neapa. Hello. Munhu arikuda kudzosa, aremerwa nezvikwambo zvaakakuda kudzosa. Kuti zviro kwakatorwa akakuda kuti tichiraswa piswa. Kune vamwe vanhu vane chivanhu chaicho chaicho vanenge vavhiringidza vakakuda kugadziriswa. Kana kunonzi kupinga musha kuya kuti musha uchapinda zvinhu zvakashata. Izvo ndo zvatinenge tichitaura kuti kuzviita tine mubhadharo unodiwa kana pane mutengo unodiwa. Aiwa, izvi zvakajeka izvi. Chimwe chinhu changachida kubvunza futi kuti mune maplatforms here, maybe mafacebook page kana kuti mafacebook group kana mawhatsapp group ekuti vanhu vanokwanisa kukuteerai vachipinda imomo muchibatsirikana muchivabatsira. WhatsApp group ndo atinawo izvezvi, but tiri kuuya kufacebook page kwacho. Tiri kutouya izvezvi nekuti vanhu vazhinji vari kuna kunze kwenyika vari kukumbira zvakanyanya kuti tiitirewo zvese izvozvo. Aiwa, ndizvozvo. Ndichazokumbira zvangu inonzi link yeWhatsApp ndoisa zvangu mudescription. Vanenge vakuda kupinda mumagrupu eWhatsApp aya munongoklika mamapinda mugrupu zvenyu zvoita sei zvoendeka muitirwa zvakanaka. Aiwa madzibaba, ndinokutendai. I hope mangwana tinokwanisa kuwanawo kamukana futi kekuti tikurukure muchingotipawo a short update kuti zviri kufamba sei kuBulawayo, kubasa riri kufamba sei, vanhu vari kubatsirwa here, zvakamira sei. Aiwa, ndizvozvo. Mangozvinzwira mega, handina chekutapudza, handina chekuwedzera. Madzibaba vachita sei, Madzibaba Laurance vachitaura ivo kuti aiwaka isusu tinobatsira vanhu vese, hazvinei kuti une mari kana kuti hauna. Asi kune mamwe matambudziko makuru anenge akurisawo yekuti unenge wakaparamurawo une mweya yetsvina, wakaita ngozi dzimwe dzisiko, izvo zvinenge zvakuda kubhadhariswa, izvo wakunetsana nezvikwambo, izvo zvazvihombe. Saka munogara pasi moita sei mokurukura. So if you are in Bulawayo, you can check the details on the flyer riri kubuda pascreen apo. Woende koko unoita sei unobatsirwa handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, Trukuti, thank you very much for supporting .5 Creative Studios. Bye, and then let's meet in the next video.